Tapi dapat pilih dalam komputer. Coba ni. Tinggal macam mana ni? Mana ni bas dog? Ini yang di Ounza. Nunzanya mgano. Mgano uruma kwa chimwe makwenu. Saka samira rusa kwa chimwe makwenu. Tinya yeye kama basi kwa tie kabisa. Nambia mapepo kwanza amira kabisa kwa mtu. Asina naso walodi orambo chimwe. So that we kuno mpaso basi. Aru garisa wa mundial. Ni Sabhuku Samere. Aru garisa wa mundungu yani. Injumbe kwa mboto. Kwa mboto. Sama mapepa yakanyurwa akanywa nani? Patiye bautisi bantasa. Akanyurwa kunzi asapewa muzvuka. Amine kuzinda. Saka iye aramba chikunzi. Akagarisa nani? Mese wese wapa makagariswa. Wakaita sei? Alright, it's okay. Sunga ite. Sabhuku washa. Sunga ite Sabhuku uri. Yes, Sabhuku. Inyeka mira sei. Yuko nishamisa kutana ndakagarisa. Alright. Nyaya mimi ya mawinga kuDare ndei. Yuko nishamisa. Mimi nyaya yenyu ya mawinga kuDare ndei. Nataka kuDare ndei wako mwana wangu hao. Iri kunzi chii yacho? Iruzi wagarisa mumunda ya mboto. Mukomana kuti. Ndosaka ndikutika pamakaenda kwa DC, makaenda here kwa DC. Takanda kwa Shakasama. Makaenda kwa Samanga. Mukanzi chii kwa Samanga. Takapiwa pepe. Iyo pepe takapiwa. Maguwa kwa mboto ndo ari kugoma ya. Ukwai. Imi. Akaila tsamba endeni. Tsamba. Samiri pindura. Ngena akanyora tsamba. Pane akanyorwa kwa mambo. Kaenda kwa Major Street. Neplani patsamba yavari kutaurawa kuti yakanyorwa kukanzu. Yakanyorwa ine plani iripo ine chidhindo cha DA. Osame. Imi. Akuti nikutsamba yakanywa na Samanga. Ari kunzusa zvite Sabhuku ndiani? Mboto. Chaitika kwaona igemu yawakutamba. Wakanga aripo chaichai wainesa ndiyo wakanyorwa tsamba iyi. Hapo asi musi waitwa wadaidzwa paplani ya DA apa. Avangoyo. So wakutumana manje kuti wopinda uyo akabondera kuti wopinda ndo game iriitwa pa.
aiwa ndikuti payakasvika kwamajestic iri kupi judgment yacho? Judgment yatakapuwa ndoyezimbabwe nechidzindo chivapo. aiwa imakaita 2004 iri 2004 iyi tsamba yakabva kukanzuru. aiwa iyi yanga iri application for interdict kai Ndeipi baba ningadai ndiso. iyi application for interdict kai yemusuwa yema 2023 right. Akakunyorera ukanzotera Isusu here kana kuti apa. Imi ndimodza mapepa. Isusu tsamba iri apo takaenda patakatanga unetsa pakatanga unetsa nyaya iyi pamusoro yeudare. Ndakaenda kwa mambo mutasa, mambo wanga uchi kutonga wanga vangu. Wakandiriferya kuti enda kwa DA. Tikapinda muofisi maDA ndikabvunza nekuti tsamba iyi yavari kutibhesa nayo ava yakanyorwa yobva yaita 10 years isina kusvika kwandirini. Saka ndakazosvika ndakabvunza kuti kana yanga iri nyaya yanga yakatarisana neni 10 years tsamba yanga iri. DA ndo pakati aiwa hakuna zvakadaro. Ndo pane plani yapa tsamba yaya ndakupa iyi. Pane kopi yakanyora plani yake. Pane vanhu vaakazotuma vakauya kunosesa. nyaya yangu iri ndiyo yarikuti kuti you go to the wrong offices ndichida kubatsirwa but mumamashaya zvamunobatsirwa nazvo because according kumapapers ari panapa imwe i-application for interdict kuda kumisa kuti uyo asaite zvada kuita panzvimbo iyo ndiyo yakaitwa asi it was not granted. Then yechipiri it was land dispute Pangeti village head versus Mboto village. Awasana Pangeti ba. Ndimona Pangeti. Ndimona Pangeti. Unaweza mbele ndo Pangeti. Saka apa kawa. Tsamba inonywa ndiye. Yakauya iri kubva kwavari. Ndizvo ndikubvunza. Ngati tsamba iyi inonywa ndiye ibai. Musa ndudo. Ngati tsamba iyi inonywa imtasarura district council. Mtasarura district council is no authority over communal area. I-business tendere. Saka ne communal area yapinda pavi mtasarura district council. Ipapo atingazozivi mufambi. Yakapuwani. Inini ndindakaipiwa. Makaipirwa iyi. Tsamba iyi kuipiwa kwandakaita inini ndakapiwa kana ndisingakanganisi ndichizi tsamba iyi yako yokuti ugare nayo. Maenda kukanzuru. Inini ndakaenda kukanzuru ndakuenda kunokonvinza tsamba yana Mboto ndabvunza kuti zvakafamba sei. Chandikutaura kare zvandikutaurira kuti munoenda maofisi asikakubatsiriba. Ofisi yaifanira kuenda neipi changamire ndingadai. Imi mamutaura nenyaya yadhieka. But havana dhieka, havana tsamba yadhieka. Ndiye wakangoisa stembi neplan chete. Iplan yachimboitwa. Ipapo pepa iro ramakabata. Plan yakadzoiwa. District administrator uyo akadhinda kachete vakapa. Where is the plan? Saka plan yachiri kuti. Plan yakadiagram kwenye map. Yekuti ndinganoguma apo ndinganoguma. Haisiri iyo wakanyora zvavaifanira kuita kuti wadissolve district. Ayo pakatori map. What is the map? Iwe. Ukati map ukatinakona chinyorwa chinotoa ma territory pa boundary zanu. Hapana map baba. Iripo ile map. Hapana map. Bataura izvo. Map iri. But kastiuka ndoza. Map iyi panapa. Aiwa, murikona nyaya ndikutaura. Nyaya ndikutaura panapa ndeyekuti DA DA akanyora panapa kuti advice. Makapoerenge? Ndakapoerenga. Akanyora kuti advice. And ndobva tichi to go on the ground
with RDC, ZRP, headman Samanga, village heads. Zvakaitika here. Then what was the result? The result ndo pandakazopuwa tsamba yakabva kwaSamanga. Kwamambo Samanga. Kwaishe Samanga. No, because Mona is confusing. It's because Sambenyu I court record yeKwaSamanga. Court record yeKwaSamanga makapinda kuDare mimi musi wa 12 April 2014. And judgment ikapiwa futi judgment musi wa 12 April 2014. Ndio hii. And but and yele dispute yekanzuro yamuntaure yakaitwa musi wa 26 February 2004 ndo pakanyorwa tsamba. 2004 ndo pakanyorwa nekanzuro, ndo pakanyorwa nani DA akadhinda pamusi wa 6 May 2013 ndo patakaiona. Then saka nini question yangu ilipo kuti kana tsamba yanga yakanyorwa nekanzuro iyi musi wa 26 February 2004, saka nyaya iyi yaizoenda futi kukoti kwa mambo Samanga sei kwaishe Samanga muna April 2014. Pamusoro changamira. Yes. Yakaenda nemhosva yekuti zvakafanana nekuti mukatonga munhu, handiti munhu unotaura kuti nyaya iri panapa yapera yakadai. Apa kutongwa kwakaitwa nezvakaitwa hakuna bachakauya kwatiri isusu. Dheti rakazouya tsamba iyi ndo ramuri kuona ra 2013 ndo pakatinetsa kuti pakati pese apa kana iri tsamba tikadai takapuhwa nenguva kuti akuchipuhwa nhasi after 10 years chii chachiri kuitika. But still zvine zvakanyorwa mutsamba kana iri decision yaitwa that decision is binding kusvikira maita appeal against that decision. Kana musina kuti appeal against decision yemapiwa, it means that decision is binding up to now. Isusu we big yes. No, muzvambeze ndizvo. That's why ndikuramba izvi, ndikurambire izvi because chandaramba panapa ndechekuti please be advised that following a site meeting held on 12 January in full council of 13 February 2004 concerning the above land dispute, you are hereby advised by copy of this minute that council resolved that the land under dispute belongs to Mboto village. And you are further advised that in terms of the Communal Lands Act chapter 2004, council is the responsible authority for allocating land in communal areas, which is wrong. It is the duty of the village head to receive and accept new applications for land in his area. Chairman we communal land ndi mambo. Sabhuku achipa munhu pekugara anoenda through the ward assembly inochewa nani na headman. Munhu ozoallocatewa chi land kana iripo. Where does council come in? Council only comes in kana tutoa nenyaya residential chi commercial chi area stands, not communal chi. Saka izvo kuti council yotaura kuti ndiyo ine responsibility yecommunal areas wabva kupi. ndo zviri kutinetsa baba zvakatakaramba saka takazoenda kuna mambo tichibvunzawo mambo kuti mambo ndizveni, ndosaka takazogona kupuwa step yekuti hazvisizvo kuti inini samambo ndini ndinofanira pachini one. But tsamba iyi kubuda kwayakaita akatoshambisikawo, saka wokwamboto ndikadaira ndo angadaiwa nechawo kuzwanda ndo wakapuwa tsamba iyi wachizoti poise Unochera chibonyara babu, how did you get this place? Somebody is here. This is some of the radio Initiative. Impinje tekalaminate. Asi izese dzakakufanana dzinola mizojeti asi dzakakufanana ndiyakalamita. Makaiwana sei tsamba iyi? Kuofi kwani? Kanzo kunani? Because munofana kutaura kwateka bokanzo kunani so that tikataka kutofona izvi titofona titomubvunze CEO ndima kupa vanhu iripogarira kumino iri.
because ari in charge nemasabhuka ndiishe ramambo. Saka imi kana kanzuro yako kuti imi yakuzova maissues emasabhuku kubva CEO ndi hamambo. This is communal area inotongwa namambo nemasabhuku nemadzishe. Asi kana iri business commercial anditi kana maservice center kwese uku kunotongwa nekanzuro ndiyo ina allocate mastands ndiyo ita sei zvese izvozvo, not kuya kopa munhu pekugara muruzevha. Ibasa rasabhuku. Ndosaka ndiri kuti tsamba iyi makaiwanepi? Tsamba iyi vanguva yacho baba ndiyanga ari chachi wakati tinyenda ngazi nyaya yadi right. Izvi matsamba zvese izvi kwandiri hazvina meaning. Zvatakuita vakomana, endai kuinspection. Endai kuinspection local, go and inspect this area. Tone maboundaries ani amboto nani napangeti. Then I also want to verify pane chimwe chinhu chanda chabuda chekuti mboto hausi sabhuku. I need to know kuti mboto uri sabhuku ndiyo sabhuku. But according kuna mambo samanga unaishe samanga ari kuti kuri kutora munda wangu uchizviti uri sabhuku. Rega munda hauzi wako uye rega kuzviti sabhuku. Tsamba munhu akanyora tsamba ndikuziya. Ndiani? Yacho aivhiringisa. Ndiani? Anaenzisa mangaloti. Yanyora. Ndakatongononyora Simon ndakanyora nebhiro. No, ndosaka ndati. Uzazizwa. Iyi kai. EOC4. Ndinopepera kuti ukaenda kupi koda kuenda ka. Itawo nenyaya judgment yeDare. Ndiro rinotaura measures dzanokubvunza ironi. Saka measures kana uyu atonyora kuti hausi sabhuku. Handisi. It means kuti tinofanira kuti verify kuti uri sabhuku iri kana hausi sabhuku. Nyaya yacho isati yatanga kufamba nayo. Handisi sabhuku akamira. Uzandori. Handisi kuramba kuti iwewe ndiwe sabhuku mbotoba. Asi ndiri kuramba kuti sabhuku wacho huriko here. I am not disputing kuti iwe uri sabhuku. No. Asi ndiri kudisputa usabhuku wacho. Ndo wandoda kuti ndione kuti uriko here kana kuti hauko. Because ishe kwaunofanira kunge uchiripotewa ari kutaura kuti hausi sabhuku. pamusoro waDare zvandataura kuti vanhu ava vari kutamba nepfungwa dzevanhu. Zita rakanyorwapo ndiNesbet. Nesbet ndiye waitungamira obva anyorerwa. Saka waona kuti Nesbet wadini wakundikana wakuyani ava havasi vanhu vari kuita zvinhu zvistraight vari kutumana unenge akurirwa udzoka wamasiro tsvaka umwe kupinza pai. Musanyanya umhanya kuti isisu chakuda kuenda kweDare. Inini nditori interested but ndinotodzika ndisandaendaba. Asi ndine mhuri yangu iri kuda kutouya kozi makuva amwe ari kutotaurwa kuti ndiye wabereka isisu. Saka tine information yakatowanda yeibva papo. Saka imimi ngatitomire changamiro wacho tiuye kuona tione kuti zviri kutangira papi zvidi zvikuva papa. I think tikangodaro zvine zvakanaka. Asi imimi kuziya kwamunoita mboto ndisabhuku Awa ndisabhuku. So wakanga ari kunetsa handisabhuku. Zati awa ndisabhuku. Ndabvunza kuti mboto ndisabhuku. Kana mboto ari sabhuku then done. So it means your issue is not about the headmanship, about the village headmanship. Issue yenyu ibound. Saka inspection yakuya watarisa issue yebound. Asi iwewe mboto ubva wadzosera izvi kwamakazvitora rukipa you have been keeping that chinhu ukatochita nekutana necost yekulaminata chinhu kuita expense yekulaminata chinhu chisingazokubatsiri ba.
hachibatsiri pachinhu icho checho chinotodzinisa vamwe vanhu mabasa because kwandiri that thing chakaitwa fraudulent hachina kuitwa nezvegwara. Pane akaenda kudhinda badzi wobva adhinda asasina kuerenga zvaruta sei kuda kuhizira ngechidhindo. Dzosera iro nyaya iyo pepa rachatotomborona. Saka vakomana dzikaiko next week wari kudzika kuinspection muite nyaya yeboundary iyo. Uyu ndiani? Samere ndiani? Samere ini Samere tuzoti zita racho Samere ukiwa Po ini kuJohannes Mashona ndiani? mashonga wakaenda hanichavhunzi zvemadafu aichokei zvatopera hanichavhunzi zvakadafu zvatopera. Chinyararai pambo mune pakutanga mukatotaura nyaya kuti munhu ane mushonga makaona maakuda kutanga dzimwe. Right, next case. If you don't know after inspection, how come on inspection?